Panational Imperial, Kuyakamilwa, Nabaka Chipo, Never the Penny, Nandi good round of my own of an atom was in it. Rainbow Zakosh to Panama that. Rita kanga kuchukua ajija grade 7 ndova amitiswa na Panache amitiswa na Panache takamufambira nyaya dzake tikamboenda kupolisi wana wadiki nekuti Panache wachakanga asina chitupa saka anga asiuzikanwa makore ake ndobva yadzika imhumiri yakadaro. Saka takawa nechidzidzirano tiriko kuti wana vasirwadzi vadiki vanofanirwa kuva chipota chichibatsirana kuchengeta wavo kubva iri nhumbu kusvikira paane mwana izvezvi. Asi pamhiripiri wakangonyarara nekuti handovanguva nemwana angaende panei tangogara zvakadaro. Ini ndokuona kuti mwana atokurete zvakutofamba ndiye mwana wacho ari ipapo. Inini sirege tikwidze nyaya kudari kuti sezvo patone mwana ndiwe mukwasha wacho ndiye muridzi wemwana iye. Ini kuchipotwe kwangu nekuti baba wemwana wacho ndinomata sei ndinowaziva. Saka maona ndakakwidza nyaya yangu kuno kudari chemwana. Taura kuti unoda chiine zvemadamages. Nini pakukanganiswa kwakaitwa mwana wangu pachikoro padamage ndoda mari inoita 3000 nekuti akatomukanganisira upenyu hwake hwese. Kana murume achamurora anenge achitokomplaina nemwana atopo iye. Badza racho ndokuda 500 romutambo ndokuda 5000 danga rangu ndekuda mombe gumi zvamai tangotenderana namai kuti pazvinhu zvavo zvese zvinofanwa mungoota 1.5. Kaamambo rutaurwa naTezvara amadamages. Madamages enu anotangira pambudzi 3 nemombe 3 ishirewa kuti mombe yababa yamai nemashoro zvimataura kutanga kwechikoro siri 3 hakuna mari inobhadharwa. Sikaita 10 zvese izvi anonga amadana waakuzoya kuzorora makuzoshanjana yaimeka. Rita wana makore mangani? Rita ane 14 years. Akabata pamira. Izvi zvato ne 14 years. Akaita pamira akaine 13 years. Ari kushandira akuda kundoshandira ari 40. Mwanakomana wani angairi mungani, murume wako angairi mungani? Asi izvi zvisina umbone kuti bhebe haana kana chitupa haana. Mubvunzira mabosha uri ndowakagazi. Ane makore mangani wo? Izvozvo ane 28. Ane 28? 20 years. 20 years. Mapunguzati hazina wanyadzoita nyaya iyi. Mapunguzati akatengwa. Nongodera wakaita nekuti munhu angafa zera.
Akandorara nemwana asiri ari kuroweji. Zoitwa nemapurisa eko? Independence. Ngenoti sei kuti munhu haana kune nzira dzekuona kuti makore ake makore mangani because havasiri wana weunda age wese wakaitisa umwe anga akura because kana muri kuti akaitiswa gore rapera it means mwana uyu mukomana anga 19 or so years 20 years when you find out kumarikudzi kusukuru kwaivari even forensic chaiwo wachida kuita inotoburitsa makore ako kuti mabhonzo ako kuti akura sei vari kuda kuita basa chaivo chaivo munhu age can be determined through forensic evidence. Kana mapurisa anenge asingadi kuita basa ravo zvine mwazvo kuti abatsire zviri kutaurwa dare rekuti anochibvisa mbudzi nhatu mombe nhatu dzemadamages akaitwa iyo kumapurisa akaenda mapurisa haana kuita basa ravo nemazvo mwana ane 14 years nanhasi kuti ane big body ndiva kwazvo pamusoro inokutsanangura kwangu ini kungati ndinore basi kuti nyaya yakatanga ini ndiri mukwasha kuwana sandiri mukwasha kwavari ndingatanga kuroora ndaroora mumusha mavo imomo sona ngoshandidzana ati manext door ndii ndaishanda namai wake uye agariko kuba vanogarawo kwavo kuchenda mo saka wana ava vaita zvinhu zvavakaita vari vadiki takatombogara pasi ndizvozvo nangotsarama zvakaitika takambogara pasi tichitsura wana sinzi ndine hanchadzira wana patatsura wana pamwe nambuya tinavo tikati wana ava handinavo kumapurisa vasati vaenda kuri nezvinhu zviri kuonekwa izvi vanhu vakati vakati sei zvakadaro vanawo watomira watosiya wese wakabvunza kuti akasiya ngatagara kusvikira vanawo vakaramba vachifudza mundu wese wachina mundu wese kusvikira yaya yanhumbu saka yaya yanhumbu isu tagara pasi mapurisa akati nyaya yasati yapera zvisati yapera nyaya iyi tichateera tozotora wana pamwe nemabereki enda kukoti kwasapi nyaya inotonga kukoti kana yatonga kukoti zvozooneka kuti macharges akumira papi ndo patakamirira mumapurisa tichibva tabva mumapurisa pataya kumareni kwedu takagara ikoko kungone kutaura kuti hatina kuwira kwakanaka nokuti ava vasaidiri ava vangwa kuti ini ndisiye mukadzi wangu nekuti anga sitabereka mwana panguva yabereka mukadzi wangu airwara nemusana ndichinotora kumba kwavo ndataka kuzomurapisa ini ndiinaye ndamutosabereka but panguva yacho yaanga asi kubereka wainditiudza mashoko ekuti iwosiya mukadzi webhozi haasi kubereka uyu riti atobarawo panashe ndiye ngaatore chii riti aise pano ndo pandakapesana navari kwese kuti airirana indikati aiwa ina handirandi mukadzi wandiinaye noda kwewana waita zvinhu masure uyu mwana wako uyo nomwe mukadzi nomwe mukadzi haasi mwana wehanzodzi saka zvadaro so takaramba tichingobhogara pasi tisema kuonesana saka iwo nhasi nemukadzi vanotaka andinaye havataudzani naye havaita sei saka kuti inditumirira switi muzukuru uzvo mambonga patsauki bhozi hawatowirirani nemukadzi andinaye ari mwana wekumba kwavo saka so ndo panhu pakangondipusisa but nyaya yese ndoiziva kuti mwana wangu ndiye akaita zvinhu ndeyazozviziva but tine kumbunyikidzana kwatiri kuita pachedu mumaraini mumu nokuti hatisi kubudirana pachinhu chiwaripawoka kuti zvipere sei mombe nhatu nembudzi nhatu kuuya ndinaye mavo uyu hanzodziyawo mukadzi wangu uyu unondoroora kazi ipapo ndo parinondiremera handi dambudziko rave mumusha makwedu yes uyu mwana wako haana ukama komukadzi wangu ndiye ane ukama newewe ntirani ava newana
ane ukama nawo. Okay. Alwa dangu ni. Ane ukama. Mtadza kutaura inawe kuti iwe mwana wako akaenda kwa kabva mai waduku. Ngozi pachiwanhu chedu uyu mukadzi wako. Mwana wako arara namai. Asi nekuti haasi mwana wemukadzi wako iyeye. Hapana makuna aripo. Imhosva kuti Saka waifana kudorora nakawana. Vanodorora navagara hapana makuna. Saka ndingambomubvunza iwe chakatarisa kuti warora nechi. Dzikumasoro kuwaiti wadaurorana. Iwewe ndiwe kaungatoziva. Ndakutobvunza iwe bhozi ngowaidanana. Wako mwana akati chipa vanhu. Vanhu vakangwamiswa nemapurisa matara ndaita pakanzi pane makuna aripo saka vana vangwamira vakadaro zvimataura vaita nyaya ichazosimudzira. Hapana makuna. Hapana imhosva chete yakapara. Saka yakapara anofanira kubvisa mombe dzatataura kuna baba naatezvara imimi mune dzenyuwo kune mudzimai wenyu zvakasiyana. Handii kuti mudzimai wako ane pamberi. Aiwa ane Asi muzukuru wako ero akabarwa. uyu muzukuru Akabarwa. Ukama. Ndounobvisira munodzina. Kana mawazo dakuzororana mumba idzodzo muna mashoro takabvisa, mumba yapapa takabvisa, mumba yamai takabvisa. Machorwa. Mbudzi nhatu ndedzemasungiro dzinosungira muzukuru wako. Taiva kumasungiro takapedza. Muchu wangu achida kuuya kumusha kwangu anoya akasununga mbo ndakasungira. Uyu nemukadzi wako ndibuda. Saka hapana mukadzi akangodo mwana wako akandorora kwakarora baba. Nekuti mwana wako haana ukama hwainawo newawa. Nekuti haasi wemukadzi wako iyoyo. Hapana chomutadzisa kuti andorore rudzivo. Okay. Achasaka kuti misawo ndizvozvokunzira Sorry, amukana kuti batsire apa mbira. Pamuri kuzi madamage amusuta rondora. Unoona kuti madamage bazopera zvakati. Kupera zvakadaro. Auto separate. Kana vanhu vari separate. Ukama wewe. Asi neukama wamuri kutaura. Kunondogona kuti imba inotoita munhu. Kuti ndoimba nemudzimai inoita munhu. Nekuti mwana wako akondorora kumhuri kurudzi kwawakadii wawakarora iwe. pangu pana ndautsanangura ndofunga ndipapa sinzi ndisina mudzi wenyaya yacho asi pakutsanga kwangu hapana makuna anoita kuti mari makuna apa hapana makuna nekuti uko kurudzi kwawakarora iwewe. Kurudzi mwana wako mukomana wakutokumakuva nemunimira ndizvo. Aiwa. ndozvakatadzakira wakanaka saka mwana akabvaenda kubasa kutadzakira namai pamba Makuva nemunimira nemwana wako. Aiwa watorora kurudzi hanga kuroora directly wanganiwa kuti baba wakarora kushumba mwana unorora kushumba. Pakusekedzana hapo mune mauti akandorora kuna mai. Pakusekedzana kuti akarora muchitaura asi hapana makuna aripo. Kuzi akandorora kurudzi. Pakachakamira ndaida kungobatsira hangu baba pamusoro pemwana uyu kuti uyo mwana uyo akabatwa wemacho ndiye mwana wenyu rudzi rwenyu. Mwana uyo ndiye wenyu chaiye uyo macho. Pane zvamadhonzi vamuri kubvisira uyo mwana wenyu nekuti uyo achatogara akatouya kwenyu kurudzi rwenyu ndokumusha kwake mwana haana rudzi newawa wanhu ndewenyu chaiye manje. pakachena ndofanira kuona mutora wangu zvinhu ndingambobvisa wangu mukutuni tsana wangu ava vane vana vavo vasikana uye handiyo kutanga
paya pandauti kamukuendera mbuti ndine imwe hama yawo yandakarota titono kuti panenge pane kamwe kakutayimana karipo varipo vamwe vasikana ati watorogwa kairi vachidzoka newana varungochengeta vakanyarara nhasi wana waita zvemusikanzi vari mumakwenzi wanyasoforowa nyaya yacho zvakanaka wese vangwene eji yakadai kachitanga saka pane ruvengo ruripo kuti mukadzi atidai pamwadzi ngatosiyawo futi ini zvidanani amen umwe pane hondo pane hondo Sore chingona ibotauro kutaura kune dzimwe nzvimbo dzaunonyatsoona kuti munhu kutaura kwake anotsvinya and anenge achidada and achitaura mashoko asina kunaka sekunge mukwasha achiita zvaanoda wachitsaura ukama hwedu ari mukwasha ari kutsaura ukama hwedu achitaura matauriro eyai mukadzi wake akarwara nenhumbu ndikamuperekedza kuno parusaka ndikabva ikoko ndikadzokera kumba ndikaita zvese azopedza izvozvo tataurwa musikani munhu auye musi wa10 abuye kubva azohamba kwamusi wa12 ndikati baba musikana aima mumusekera achiramba ari pamba musi wa12 nhasi ndiri kurufu muda kuti azodiko ino ngandidaidza handiuiba kuzobata vanhu kuti zviri kuda madhokota kuchipatara ndobva adini watakurana ndikati ndatomufonera ndikati mizha uri kupi mukadzi wako akurwara mizha akapfuura achimhanya ndiri kunokumba achinyepa bhabva kumagama achimhanya achidzika kudai mandamona haana kupfuura achinditi mhai mandikaidza ndaita bvatapedza izvozvo mizha akazoti aenda nemukadzi wakatakwa mukadzoke nengoro kuringa pakiriniki zvezvo zvakataurwa nadhokota uya kwatakaenda paya paya wabva wanzi hatina zvetinokubatsirai nazvo munoenda kwarusari kwamakadii kwamakataurira musikana wayenga agara 10 years asati agara namwana saka enga akutoita ukoko right uye ndokudzoka zvikanzi mbuya inini ndafunga kuti mhuri yangu dai mwana ari mudumbu afa akei ane kuti imimi mungataura kuti mwana wenyu afe talend ofira nekuti akaramba kugara marita here ndikati pakudiko mwanangu svika ndikubvunza kuti talend ofira kuti aramba kugara marita here ndikati zvabva kupiko mwanangu zvikanzi andozvitotaura ndakunamata kuna mwari wekwamhiripiri kuti wangu inini ngaafe kwamhiripiri inini wenyu wacho kana apara zvakanaka asara zvakanaka ndomudzosa ari kutaura iye ega nemuromo wake nguwashakagara handina tena kampindura chakashata ndakataiwa ese manake kana munhu agarisa nhumbu inorwadza kwandaguma angutaura asi ukanzwa akutaura ari kuita kunge ari kunzi iye ndiye anenge atikanga kumuudza kuno itsvura muromo edzeranai naye ngati nini vapombuya wangu nyaya yavataura kwaninyeperaiungana nenyaya dzenyu dzamuro right unobvisa rinhu ina ndikwanisi kupindura ipapo manje koza hapo kamupashawasha iwe unoenda unomutaura kuti nekuti iwewe tichava tichitora pamba pako anditi ndiwo watatonga ina handina munhu handakandinacho tinoona gondo harishai saka iye paanouya unomubrifa nyaya yake wanzwa here gondo harishai right tokupa 1 month to pay handikumbiriwa kuti iye vachataurwa achizoti mabhadhara achaita kodi iwe takupa 1 month to pay chiregera undobhadhara oneti zvinhu zvinoita sei nekuti uri uratidza kuti uri ndururano kubva kutanga newe tatesekana newe pamari chaiyo yedare papo ameno kuti uri kuita nharo dzayo anodzane mhiripiro yekuzourawa nekuzofa pete ma zvinhu zvaangondii indotambira mari pamwedzi kandoshanda ini saka musoka yasamonika ndandibva kwasapirwa ndisina mari chindoona kuti paunopera mwedzi waunganidza mari kana uchizochema unochema uine yaunenge wakabata handiti akutokupa zana unozoya uchichema uine pawakadii pawakabata panoonekwa kuti zveshuwa uri kuchema so totangira ipapo 1 month kuti muri mubhadhara right ndau iyo yeunda age and yakaitika mapurisa angadai akapedza nyaya yeunda age but haana kuita basa rakanaka
saka tinongomboisiya zvavamuri kuti mapurisa akati arikuramba achifereti asi hapasina imimi munofanira kuita mapurisa vanokuzva kuti konyaya yedu yaapa right imari yemakosi enyu mari yemasamu plus 10 yamabhisa $60 plus $60 right mari idzodzo dzinofanira kudiswa right chisimukaimende